Pane rimwe zuva, pane rimwe vhiki, ndinokutendai nenhaurirwa dzamuri kutipa dzatinokurukura pamwe chete. Muchirongwa chanhasi tine nyaya inopisa chaizvo. Nyaya yatiinayo panapa ndeyekuti kana munhu achinge aita mukurumbira naye muwe, zvaakureva here kuti akunetsa kubatika, haachaonekwa zviri nyore, haachafonereka zviri nyore, haachashanya zviri nyore. Ichochi regai nimbotanga nekupa kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vedandemutande, vadiwa vatariri nevatereri nedandemutande zvinoendeka. Mai Chisamba show is powered by Dandemutande. Ngatipindei munyaya yedu. Ko munhu ane mukurumbira anouwana kupi? Ndo mubvunzo wokutanga kuti ugonzi wane mukurumbira. Kana munhu uchinge uine mukurumbira unobva kuvanhu, asi zvichitendedzwa namusika vanhu, inyasha dzokupiwa shamwari dzakawanda, vanhu vanokutevera, vanhu vanoteerera zvaunoita, vanhu vanofamba newe, vanhu vanokuda. Tikashandisa izwi revatorwa tingati celebrity. Vanhu macelebrities aya akasiyana siyana. Hapana kudivi reupenyu kwavasiri. Vamwe vari muchifundisi, vamwe vari mukurima, vamwe vari munhepenyuro, vamwe vari muzvikoro, vamwe vari kupi kwakasiyana siyana. Asi ongororo netsvakiridzo iri kusiya vanhu vaine nyota nemunhu wavo wavanoda. Havagoni kumwanda, haabatike. Vanotarisa zvechitendero, ndinowanzopa zvitendero dzimwe nguva ndisingaparidze zvangu, ndowanzopa muenzaniso wechitendero chechikristu nokuti ndo chandonzwisisawo, ndo chandiri. Jesu zvavakanga vari pano, vakanga vari celebrity hombe. Vanhu vakawanda vaida kuvaona, vamwe vachidzivirira, vamwe vachiita sei. Asi ivo sedunga munhu vanga vasingafarire vanhu vanodzivisa kuti vanhu vasasvike pavari, vanga vasingazvifarire. Saka dzidziso iri pano ndeyekuti kana munhu uri celebrity, kana kuti uri munhu ane mukurumbira, usazvivakire kaupenyu kekuti vanhu havakunanavire, vanhu havasvike pauri. Nekuti chinonzi celebrity munhu wasumudzwa nevanhu, unenge watosumudzwa nevanhu, unenge watosumudzwa nenyasha. Zvino kana usisina nguva nevanhu vacho ivavo vanokutevera, kana usisina nguva nevanhu vacho vanokuda, wakudei? Asi tichifambirana neongororo netsvakiridzo zvakare, tiri kuona kuti vanhu vane mukurumbira, kana wava nemukurumbira ukazviziva iwe pachezvako kuti now I'm very popular, ndine mukurumbira, ndokutanga kwekurasika kwako. Haufaniri kunge uchizviziva. Ukangoona wakuzviziva zvamauri kuti une mukurumbira, hauna. Munhu ane mukurumbira haazvizive mukati memwoyo make, kunyange achizviona nemaziso, kunyange achizviona nezvinonyoreka, kunyange achizviona neupenyu hwaanoraramira, asi mukati meupenyu hwake, mukati memwoyo make, hamuna izvozvo kuzvitutumadza, hamuna ikoko kuzvida, kakuzvisumudza wega, unotosumudzwa nevamwe. Asi kana wasumudzwa nevamwe unobva washaya here kana nguva. Tinoona kuti vanhu vane basa remukurumbira iri, pamusoro pebasa ravo havagoni kuita zvinhu zvese vega, vanotsvaga vabatsiri. Kwese kana kumba tine vabatsiri 1, kana mumabasa tine vabatsiri 1, kana kumakereke kune vabatsiri 1, kana kumunda kune vabatsiri. Hapana kusingade vabatsiri, nekuti zvinhu zvega hanzi zano ndega akasiya jira masesi, kana kuti chara chimwe hachipwanyenda. Saka tinoda kukomba churu kuti tiite basa takawanda. Zvino vanhu vazhinji vane mukurumbira vanotsvaga mamanagers, vanotsvaga vabatsiri, vanhu vanovabatsira. Vamwe vanobva vati ama bearers. Munoziva kuti kareko masoja anga asingatakuri egaka zvombo zvavo, zvaitakurwa nema bearers kuti ndakatakurira musoja wangu izvi. Saka vanotsvaga vamwe vanhu vanovabatsira. Vanhu ivavo uongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti ndivo manje vasingade kuti munhu uya aone vanhu, ndivo manje vanoita kuti munhu uya aite seanodada, ndivo manje vanoita kunge munhu uya anozvikudza. Tomboenda kuufundisi, ndichabata zvakasiyana siyana. Tomboenda kuufundisi. Vafundisi vakawanda munovaona, zvikuru sei vemakereke akare, munovaona vanopfeka hembe chaidzo vachiteedzera zvaiitwa naJesu, nekuti Ishe vakararama seMujudha.
makapfekero kaita vadzidzi kekupfeka marokwe aya nemuchichi ndo zvinoita mafundisi mamwe masangano kurakidza kuti mukereke mavari vari kumirira tenzi vari kumirira. Asi kana munhu achida kuona mufundisi anzimboonai overseer vanokutenderedzai mazuva 2-3 musati maona mufundisi. Vafundisi vafudzi vevanhu. Munhu anenge aine chidakadaka pamwe akuda kufa anoda kutaura nemufundisi wake kuti mufundisi ndine zvakandiremera zvandinoda kutaura nemi, asi overseer vanokutarisa kuona mufundisi. Kana mamwe mafundisi echidiki ari pakati apa anokutarisa kuona mufundisi. Kana vatungamiri vari pakati apa vanokutarisa kuona mufundisi. Saka chidzidzo chino ndechekuti kana munhu uine mukurumbira iwewe wega chimbobvuma kuonekwa. Foni chaiyo kuti tinoda foni yamufundisi haiwaniki, foni yaprofeti haiwaniki, foni yecelebrity munhu anosenza paTV kana paredhiyo haiwanike, foni yemurimi haiwanike, foni yemuimbi haiwanike. Asi munhu ari kurarama. Ini kurudziro yangu yandiri kupa pano ndeyekuti kana uri munhu wevanhu, munhu ane mukurumbira, imboita nhare imwe chete yaunoita kuti vanhu vakubate. Handisi kureva kuti tinozvigona, neniwo ndiri mupublic office ndinozviziva kurema kwazvo, asi zuva nezuva zvipe nguva, zvipe maawa aunotaura wega pafoni kuti halo ndiani, ndingakubatsirei sei, ndingadini. Kana ukazvipa maawa 2 pazuva kana 3 zvatokwana vanhu vanofara newe, unoramba uchingowana ropafadzo. Regai timboona zvakare shamwari dzatiri kutandadzana nadzo kuti ndanani. Tinokutendai nokuramba muchingotiteedza. Panapa tina Lolin. Lolin yeukai zvidzo chaendera. Makadii Mai Chisamba? Ndinofara. Privilege mawakani kusimba amai. Ndinosimba zvangu mwanangu. Sali mashakwe shiri. Munofara here mama? Munotigonera chaizvo. Mwari vakuwedzerei mamwe makore mazhinji. Watching from South Africa Springs. Thank you so much. I appreciate. Panapa zvakare pana yeukai ruzvidzo ari kuti taurai henyu mama tete kumwe kwacho kuganirira zvinhu pamusoro ikoko. Mildred Mangwanya. Makadii Mai Chisamba? Gaudensia Shamairai, keep up the good work. Ndinotenda. Miriam Rodi, macelebrity muri kuzvinzwa here? Ichokwadi, ndofunga vari kuzvinzwa. Maswera sei mama? Ndaswera zvangu mwanangu. Tiri kuti kana uri celebrity, uri munhu wevanhu, usanetse kuwana, usanetse kutaurika newe, nekuti celebrity iri kubva kuti vanhu vari kukucelebrata, vanhu vari kukupembedza, vanokunamatira, vanokuda, vanokuyeuka, vanoita sei? Hauoneke. Kana wataura nevanhu hauna chaunobva, asi haungataure nevanhu nguva dzese, asi ita nguva. Tikauya kuma-managers, dzimwe nguva vanhu vanotaura necelebrity yacho kuti tinoda kuti muzoimba pakati. Iye utaura zvakanaka kuti aiwa mufaro wangu kuti ndizoimba, asi taurai namanager wangu. Chiendei kuna manager kuye kiringingi. Vasi kuziva mazuva avo. Zvakazodai. Isusu vana manager, isusu vana overseer, isusu maarmor bearer vanogara vakapoteredza macelebrity wayaya, ngatiitei vanhu kwavo. Vanhu ava ngavaonane nevanhu. Vanhu ava ngavadzidzise. Basa ravo ndere kudzidzisa, basa ravo ndere kuyambutsa, basa ravo ndere kuti vakaremerwa vasununguke. Munoziva ukaona munhu anokufarira dzimwe nguva unongoda zano, dzimwe nguva zano racho ndere kungoti endai kuchipatara. Mumwe munhu anenge achiti ndiri kurwara, ndatambudzika, ndashaya zvokuita, ndazodai. Pamwe kungotaura nawo kuti madi kuenda kuhospital, unonzwa mazvita zvenyu. Munhu atowana chaawana. Kana kuri kusangano tese tiri kuedza kutsvaga Mwari, tiri kuedza. Saka mufudzi wedu, munhu wedu, asi ari kurambirwa nawo. Hakunai vanhu vamufundisi, hakunai vanhu vaprofeti,
hakunai vanhu vemuimbi, hakunai vanhu vetv vemutv kuti uyu celebrity yangu, hakunai. Kunyange mukati memhuri, kana muri baba vasingaonekwe neubaba hwenyu hwapera, kana muri mai vasingaonane nevanhu venyu muchidyidzana, umai hwenyu hwapera. Saka isusu tiri kuti chidzidzo chiri pano ndechekuti kana Mwari vakuitira nyasha, vakuisa mupublic office, vakupa shamwari dzakawanda, munoziva dzimwe dziri kune dzimwe nyika, dzimwe dziri kupi, iwo uchitsvaga vabatsiri, tarira vabatsiri vako ivavava vanoda kutarirwa zuva nezuva kuti pane vambondifonera here nhasi, mavati kudii, pane vanga vachida kutaura neni here, pane vanga vachida kundiona, nekuti zvakakosha. Handi munhu wese anoda kuona munhu ane mukurumbira ari kutsvaga zvekukumbira. Handi munhu wese anoda kuona munhu ane mukurumbira ari kutsvaga ruyamuro. Pane vamwe vanotoda kupa zano kune munhu ane mukurumbira kuti aya mafambira muri kuita aya, mukaramba makadai basa renyu harisumuke. Aya maimbira muri kuita mukaramba makadai, zvamunoimba hazvitarirwe. Nepfenyuro yenyu mukaramba makaidai haisumuke. Sangano renyu mukariparidza muchidai muri kudzinga vamwe, muri kuita sei? Saka ngatiregei kungofunga kuti kana zvikanzi profeti vari kudiwa nze vari kuda mari, muimbi uyu akati ari kudiwa vari kudei, vari kuda kuti anoimba mahara here, venhepfenyuro vari kudiwa vari kuda MC here, zvisiri izvo. Ngatitangei tanzwa chikonzero chiri kuda munhu, asundwa nei munhu. Zvikuru sei chichemo changu chinoenda kumafundisi edu. Muri vafudzi, muri muhofisi yaMwari. Hofisi yenyu iri panyika, si hofisi yedenga. Ihofisi yedenga, denga rinotarisa. Muri kuona here vanoda kukuonai? Hazvigone kuti muone munhu wese, asi shoko renyu, izwi renyu mukataura. Kana nguva chaiyo yekuti imbozikanwa yokuti kana uri musi wechitatu, mufundisi ngana munovawana panguva dzakati, kunyange makauya 30 minutes, vanhu ivo vanoenda vachifara kunge mataura nawo mumwe nemumwe. Ngatisvikei kuvanhu, ndivo vakatiita macelebrity, ndivo vanotisimudzira. Celebrity haiite basa rekutuka vanhu ka, celebrity haiite basa rekutsvinyira vanhu ka. Vanhu vari mumapublic office iwayava vashandi, varanda. Imomo matiri imomo tinotori varanda, tinoda kupupai mazano, tinoda kusumudzana nemi. Regai ndimboenda zvakare pane dzimwe shamwari dzatiri kutandadzana nadzo. Pana ndinoda runyararo. Toda yenyu nhamba Mai Chisamba. You are glowing, stay blessed. Namba dzangu hadzina kumboomerwa. Imwe yacho yamunogona kundibata nayo i0772 722 105. Imwe zvakare yamunogona kundibata nayo i0772 722 108. Hapana chinomboshamisa. Mukadzifona idzodzo munotaura neni mbune. Kunyange ndine vanondibatsira, vanondipoteredza, asi munogona kutaura neni. Kutonhorerwa here cousin, kana kutonhorwa ini ndakuvara nacho. Hanzi kuri kutonhora here vanangu? Hanzi kutonhorwa here kana kuti kutonhorera? Aiwa, nhasi kuri kutonhorera. Happiness maunza ngoma, maunza gona. Happiness maunza goma. Hanzi hello mama. Hello. Nometa chipananga. Makananga. Makadi mama. Ndinofara zvangu. Miriam Rodi. Iameni Mai Chisamba. Anenzeve dzekunzwa. Ngazvinzwire. Macelebrity hero jira. Hongu hero jira kana kuwarira. Kufuka kana kuwarira. Shalom. It's shalom chirwire. Makadi mama ndokudai chaizvo. Munotipa dzidziso yakanaka, neni ndokudaiwo. Masoko makukutu mama. Thank you. Antonio Gavasio. How are you mama? Thank you. Tinofara. Queen Salisali. Tadzoka chokwadi mama. Nokutula manyangadze. Ichokwadi. Chirungu chacho chauya zvakaoma. Hama yako chaiyo haichabatika. Kwangova nema automatic response. Hongu, automatic response yakanaka zvayo, inorakidza kuti ndasvika kwamuri. Asi mimi chinzitedzeraika kuti ambouya pa automatic response ndiani,
upenyu hwatiri kurarama iye zvino uyu hunotipa upenyu huri nyore hwekuti foni inenge yadairwa hongu maita basa mataura nesu tichadzoka kwamuri maita basa mataura nesu automatic response iyoyo ngairege kunge iri yenhema ngairege kuti vanhu vafunge kuti munongowana automatic response havatauri navo. Taurai nevanhu, svikai kuvanhu, farirai vanhu. Ngati atinga tiri vanhu venyama takasiyana siyana, handiti vanhu vakasiyana siyana. Vamwe dzimwe nguva unenge uine zvinodzamira, dzimwe nguva unenge uine urwere, dzimwe nguva unenge uine basa, nekuti mabasa anowanda. Asi ngapatsvagwe rimwe zuva rinoyera raunosvika kuvanhu, raunotaura nevanhu, raunobvuma iwewe wega kusiriko, nekuti vanhu vaye vanopoteredza macelebrity dzimwe nguva vanokanganwa, vakasakufarira unopedza gore rese uchiti nhaye ndoda kutaurawo naNatasia, ndoda kutaura tichavaudza havapo, vakafamba havaripo, havazodini. Ko vanogara vakafamba here? Makambovaudza? Nekuti mazuva ano kufamba kwacho kunyange munhu ari kuAmerica anotaura naari kuZimbabwe ka. Saka kufamba haisi excuse yakakura kakuti vakafamba, nekuti dzimwe nguva vanowana kanguva ikako. Kana makawana, ingodonhedzai shoko remufaro kumhuri dzenyu, ingodonhedzai shoko remufaro kuvanhu vanokuteedzai. Kuteedzerwa nevanhu, kudiwa nevanhu inyasha. Vanotogona kubvisa rudo rwuye pauri kuenda pane vamwe. Ndosaka muchizoona kuti munhu yakambenga achidiwa fani nevanhu, munhu yakambenga achifarirwa. Ko zvakazoita kupiko? Tikasangwarira, mukasangwarira, vakasangwarira, ivo vanopoteredza ivo vaya vanenge vachimhanya mhanya vanogona. Hanzi vechidiki mazuva ano vanoti vanogona kuuraya bhasikoro. Ndokukanganisa zvinhu nai, vanogona kuuraya bhasikoro. Saka isitiri kuti kana wapinda muhofisi yomukurumbira, svikika, ndo chidzidzo chiri pano. Ndiri kutaura izvi neruremekedzo rwese. Ndiri kutaura izvi neruremekedzo rwese. Kwete kuti musi waunotaura nemunhu pafoni anovhunduka kuti namai wee, kumusha kwakanaka here uku, vadaira, ndataura nawo. Aiwa, tiri vanhu. Jesu vaitaura nevanhu, vaitorambidza vadzidzi vavo kuti aiwa musarambidze vanhu, regai vasvike. Ana Zakeyo vakaburutswa muti, vatadza pekupinda napo, vachivhariridzwa, vakati dzika zvako, ndiri kuenda kumba kwako nhasi. Saka vanhu vari mupublic office, vanhu vakakupoteredzai, ngavasumudze mabasa enyu. Ini ndinodada namo wangu manager wangu hanetse, mukataura naye munongoita semataura neni, asi anokusvitsai pandiri. Kana tiri muofisi dzevanhu dzekufambidzana nevanhu, ngatifambidzai naye navo. Regai timboenda pane dzimwe shamwari zvakare tinzwe. Pana blessing pamire. Makadiko Mai Chisamba, tinotenda nechirongwa, neniwo ndinotenda. Farai Chimbwanda, makadi mama, watching from Cape Town. I love you so much, keep on keeping. Thank you so much. Happiness Maunza Gona, hello ma'am. Hello. Pana Katsvairo D Moses, ma MP edu garai manzwa izvi tisati takuvhoterai. Svikai kuvanhu, svikikai. Uri kutaura chokwadi izvozvo, nekuti vanhu ngatiregei kuzongovatsvaga taakuvada, ngatigarei navo, ngatigarei muvanhu. Kana uri mupublic office, uri celebrity, uri munhu wevanhu, vatokugamuchira kare. Saka chiitai zvamakagamuchirirana izvozvo. Charity Chasauka Patsika, well said mama. Dai vane mukurumbira vacho vachibatisisa mashoko makukuru chaiwa. Be blessed mama. Ndinotenda mwanangu, ndinogashira. Gertrude Makomo, tinotenda mai, mashoko amuri kutaura mashoko makuru, kuna ane nzeve dzekunzwa. Ndinotenda. Chiedza Masunda, taurai yenyu mama. Mama Chisamba, tafara nekutidzidzisa uye nekutipa nhamba. Ndichaedza. Laina Musariri, hi mama. Fortune Kamango Zinyama, vaudzei Mai Chisamba, vakuremera mastreet. Talent Joseph, hello mama, ndinokufarira izvi kudaro. Blessing Maruma, makadi mama, maita basa ne word of encouragement. Ndinotenda. Iko kunzi muri kuremera mastreets, munotaremera muine chaunga chinokuteedzerai, munotoremera mastreets muchidyidzana nevanhu. Saka ndakupeta ndichiti vana baba kumachechi, maprofeti kumachechi,
vakakupoteredzai ngavaite kuti musvikike muone vanhu, mogoitawo rimwe zuva ramunotaura nehwai dzenyu dzinoda kupona, dzinoda kukuonai, dzinoda izwi renyu. Vari kunhepfenyuro, vari mumabasa akasiyana siyana iwaya, svikikai. Nguva shomanana chete, svikikai. Kuzvitutumadza handiko kugona. Kune vamwe vaimbotamba nevamwe zvakanaka fani, kungoita kamukurumbira chete makutonzwa hamungavaone, vazoti vakadai vakazodai. Aiwa, chiri mumusakasaka. Ngachizvinzwire. Ndataura neruremekedzo rwese kuti vanhu vane mukurumbira ngavabatike, nekuti handi vakumbiri chete vanokutsvagai, handi vane nhamo chete vanokutsvagai. Kune mazano akawanda atinogona kupona nawo, atinogona kupiwa mumabasa edu iwayo. Kana uine mukurumbira hazvirevi kuti uri kugona zvese. Aiwa, kune zvimwe zvinoda kukwenenzverwa, kune zvimwe zvinoda kunatswa zvatinotoudzwawo nevamwe vedu. Saka ngatiendei kwavari. Asi tabva kutaurirai kuti kana toita zvinoendeka, zvikuru sei tiri muMai Chisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata, asi hatigone kupedzaka tisina kutenda zvakare vanotipa masaisai vedandemutande. Vadiwa vatariri nevateereri, nedandemutande zvinoendeka. Mai Chisamba Show is powered by Dandemutande. Ngatisari nerufaro tigosangana svondo rinouya zvakare panguva imwe chete, asi tichisvikika. Tinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.